Moroi. So, right. Panapa ndava nenyaya duku. Ndoda kurumidza kupedza ndibve panapa kam. Ndibve panapa ndobva ndadi. Ndobva ndaenda kunovata. Right, inzwai kavanhu ndava nenyaya yes, I think that's good. So, finding a new partner can be likened with munhu anenge ari mukasino. Ndoda kuti kalive akakangoita 15 minutes ndibve ndakata. So, munhu anenge ari pakasino akamira so. Tomboenda kuvakadzi. Unenge uri mudzimai handiti. Upfimbiwo nomukomana so. Munhu ari mukasino kana apinda mukasino vakamboenda kukasino nandiende kukasino handitambe zvokubheja but I will explain. Kuna unoita zvelotari nechichi. It's exactly like that. Kuti unoziva tichi munhu anoenda mukasino soka otamba chimeshini choti kakakaka owina $2 kana kuti 20 cents owina hamene zvanenge awina ipapo. You'll be tempted kuti rega nditambe imwe. Oti rega nditi click ndorova jackpot. Ukaenda une 10,000 kukasino uri munhu ayatoti magambling addicts, unodzoka une 0 kana unodzoka une 20 cents, unodzoka une $1. So this is what happens. Nevaya vanoita zvegambling. Munhu anopinda mukasino so uti kakara pamwe unoti $5 kakara oluza $5 kakara oluza futi kakara owina 10 cents. Paanowina 10 cents pepe anofila like hang on a minute, ndoidzosa chete mari yangu, ndinoidzosa chete mari yangu ndoidzosa panonodi. So munhu wese ane gambling problem uchamunzwa anenge achingobva mari yangu ikatsedza kudzoka musuyo anenge mangwana ndichadzoka ndowina chete. Kupesera akunakidzwa nokugambla than kunakirwa nokuwina. Do you see what I mean? Anopesera kunakirwa negambling than kunakirwa nokuwina mari yake back. Ndo zvimwe zviri kuitika nevanhu panapa. Vamwe vanhu munoti kana maakutsvaka mapartners mawana uyu asiri perfect, we are close to the real thing, but haana bhasikoro man. Uyu munhu uyu ndomuda but haana kadhati. Itype yangu but haina kadhati. Anoona varume munotsvaka kuti murume uyu ndomuda but haana kadhati. Wakafanira munhu agambla akawina ka $5. Kasino inoda kuti uchigambla ukawina ka $5 rova pasi udzokere kumba ne $5 iyoyo. Zvino hazviitwe izvozvo. Ndo mweya unopinda navanhu marelationship. So munhu anopinda murelationship opfimbwa naLeon. Leon kuma looks asi handsome but ane tumari twandinoda kana kuti Leon hana mari but kuma looks ane tumari twandinoda dress code but Leon but saka achiri busy kufunga munhu kuti reganimbomusiya but reganimbodanana naye ndisingarevesi. So anenge achidanana naLeon pepe asingarevesi, looking elsewhere instead of working on that relationship that you've started now. You're in a relationship looking elsewhere. Men are very good at that. Murume anokuengaja kutokuengaja chacho asiri serious newe. Kukisa placeholder ngoti vanhu vamwe vasamupfimba, kukisa ring asari busy kusearch for the Mrs. Right. That's why not engagement. If I'm good at 1 month, if I'm good at 6 months, engagement kadarika a year yanyanyisa. Munhu afanga kuengaja achitochata newe within it, because engagement inodarika a year, 2 years. How long have you been engaged? 2 years. See, we have a lot of the rings. Look at just unenge wava a lot of the rings. Kana wakuita 2 years vakaengagwa. Munhu yakangokubatisa chiringi. Haasi kunoroora mumba kwenyu. And trust me, chiringi ichocho unogona kusara wakachipfeka ka. Akuudza kuti asha. Ndafunga tichisiyana. Iwe chiti let's go for counseling wanzo akaroora nezuro. Munhu ndakasiyana naye nezuro. Ndikuti tikuenda counseling. Iye akutonoroora. Ndozvo vanenge vakakuita vanhu vachona. Munhu ari mukasino anewe but is looking elsewhere. Munhu ari mukasino ngachitamba pachimeshini ichi
but he's already looking kune chimwe chimeshini chinobhadhara more. Zvokuti umwe munhu ari apa akawina, ari panecho chimeshini akawina, unoona even kuraura hove tatine tsika iyoyo, ukadai usingabati wemzi dzako zingodyiwa, then umwe munhu ukanda kuona achibata hove, ukanda kuona umwe achibata hove, unenge wakunzwa temptation yekuenda paside naye, saka ndinoraura pedo naye. And this is what happens. A lot of people do this. Unenge munhu wako waunenge wawana, but hausi sure is he the best, and we all want the best. Unfortunately, the best will not come. Hakuna chinonzi best. Sometimes best you have to make it yourself. So if you find somebody, you will need to complete them. Ukamwana ari best, pane munhu amugadzira kuti aite best. Be very careful. Uri kutorera umwe munhu. Ukaona chona partner yako iri best, uchisvika sokungora munhu wako ari perfect. Shamwari. Munhu yeye kuti azova perfect, paka sacrifice upenyu hwevamwe vanhu papa. That guy wari kuti ari perfect kwaakabva kure. Akatomboita munhu asiri right kune vamwe vanhu. Akatomboita problem kune vamwe vanhu. Because hakuna munhu anombozvarwa ari perfect. So ndo zvinoitika izvozvo, inenge casino. Mari ndoiwina chete mari yangu back. So ngatidzidze kuti kana wane chiboyfriend chako ichocho, don't enter. Dzidza kupfuurwa. Zvino zvari kundipfimba we, kumuda hangu handimudi, but chirika ndikomuda ndakamirira. Zvinokuita kuti upedzera watsotsi, wamunyebe, wapfa. Because iye achati I love you, ushauri upindura chirudi. Uzi I love you too. Usingarevesi. Dzidzai kupinda mchiri. Pinda wava ready. Andowana. It's not easy. And vazhinji venyu kana muchipinda relationship, munokangana baggage yamunayo. I see a lot of people munokangana baggage. Especially vanhukadzi. Munhukadzi akangodiwa so ukangoona kuti ndadiwa. Zvokuti une vana unotombokangana. And you expect vana vangopinda, idai murume wangu, idai ndiye wandada. So go with no. Kana vari vana vechikomana vanonetsa, especially vati kurei, over 12 vanonetsa kubonda new husband. So it's something that you need to learn. Okay, it's not going to be easy. But while you're busy, chita senge mnari ku casino, chita chimeshinde chandinyima mari, ndikanotamba pane chindogona kuwina. Unenge uchipera mari. Unogona kupera mafuta. Unogona kupera even malooks. Vamwe venyu mugere chakutoita 3 years.